Nhasi tiri kuno kumazewe prison uko kwatiri kutandara nevasungwa tichiona zvipo zvavainazvo uyewo zvakare nezvavakadzidza vari muno mumajeri. Pari zvinezvi ndine mukomana anoimba zimdanso, asi chatinokurudzira ndechekuti mukomana asati atanga kuita zvinhu zvake, chamunofanira kuita imimi kuenda paSly Media Productions YouTube channel moklika button rakanzi subscribe. Izvi zvinoita kuti kana tichinge takupai zvimwe zvirongwa zvakaita sechirongwa chatiri kupai nhasi tiri muno mumazewe prison hamuzorasikirwa. Notification inobva yauya kwamuri nekuti isusu kuno kuSly Media tinoti building bridges. Pari zvino ndine mukomana anoti anoimba zimdanso. Regai timbonzwa kuti zvakamira sei. Mukoma makadi? Ndiri boa mene muri sei? Aiwa ndiri right. Muri sei muno? Muri boa. Ana sekuru vari kukubatai muchera? Ana sekuru vakutibata boa. Haikona kunyeba kana kuti wakatitarisa. Isu da chokwadi. Aiwa hava kutibata boa. Handitika. Ndanzwa muchiti munoimba zimdanso. Zvekuimba izvi zvakatanga mamuno kana zvakatanga muri panzi? Zvakatanga ndiri panzi. Zvakatanga muri zvakatanga 2010. Ndiri form 3. Apa ndakazotsikisa ndine 9 masongs andakarecord. Aritoplayiwa muri muno mupanzi uku? Anotoplayiwa panzi. Pozoita malive show ndakaimba 2. One yachona ndiri back vocalist yaCaptain KB. Then yandakazoimba yerally ndiri 1. Ashamari kana uchitaura zvauri kutaura izvi chinozoita kuti munhu uzopedzera wamuno muchii? Kuwanza madrugs, drug abuse. Saka apa wakapinda muno muri? Ndapinda musi wa 2 October. 2 October. Akura tombo detox. Aiwa handatobo handisina kana drug rimwe. Isati aipinda mumusic ngandimbotaura nyaya dzemadrugs. Chakakukonzera iwewe mukomana akata sewe 1 unoimba music yako already unoti nechipo chauinacho. Chakaita kuti chizoti mukomana apedzera akuita zvemadrugs ozopedzera paramhosva chii? Yanga itongori stress pandakarambana ne-ex-wife yangu. Aiwe shamari. Hauna ndisekesa mani. Next time azoti pamwe aitokomita ka-suicide. Handakatomboda kukomita suicide but Mwari akandichengetedza. Saka unenge warambawo zvakaita sei chamwari zvinoita kuti either ukomite suicide kana kupedzera kuita zvemadrugs? Aya ma-personal reasons. Handiti. Alright. Saka solution yamakaona mukoma ndekuti areka ndiite zvemadrugs zvozopedzera zvakupinzai muno? Yanga iri madrugs ekubvisa stress but pakubvisa stress ndainetsana nemunin'ina wangu because munin'ina wangu musober sense. Saka pakugarisana taingogara takanetsana, aingogara achindirova, then pandakazomudzosera ndakatopara mhosva yeassault. Handitika. Saka regai tizotaura zvimwe kuti muno mumagara sei uye zvamaonawo shanduko iri muno nezvamuri kuzotarisira mukati meupenyu hwenyu zvakamira sei. Iye zvinezvi regai nimbokupa nguva yekutipa misambo yezimdanso. Ndakuti munyatsonzwa kuti yamunoti iyi ndo yangu chaichaiye the best yekuti kana munhu akateerera akamva ati one love. Mimi kuti muda uroverwa mangani because ndokupai ese. Handiti. Unongorova chendakazona ndanita nekumira mandati ho puro. Handitika iri bvo. Outer drugs. Mine mnax. Straight outer drugs. Kana akafamba anowiper. Smart ndiyo yaanolaika, mupe bhiya ambori piper. Viper angosvika achiswiper, paaswiper mabhebi alaika, paalaika haana kupanika, iworra panzvimbo paanobatika iwewe chingowanika nekuti tiri vesuke chili pese patangobata ngoma kili ndari pa DJ Flex aita wili ndindine skiri kutenderedza dhiri ndave kurira mhiri suke chili pese panangobata ngoma kili ndari pa DJ Flex aita wili ndindine skiri kutenderedza dhiri ndave kurira pavanoti right inini ndinoti left vanorova mastraight jet ndosungirwa theft ndevezvimoko indotamba nemafesi avanoti mabhebi ndo angu maex hona ndazvichinja futi zvane imwe test pavari good better inini ndinonzi best vakakanda chorus inini ndoisa vhesi ahuja bless no man can case nekuti ndiriwe suke chili. Yeah, are you ready for second tune? Outer drugs. Mine mnax. For the girls them. Kunetepe mabebi. Anoda wawane nyama. Kana usina gauro waita mnyama rasta.
ndati usambozama kubaya nako kumafaro kana kudhama aya ndo mabhebhe kuafro usina gaurova nokuti ibvapo iwe buda ipapo nenge wachambira muzvinhu zvisiri zvako aya ndo mabhebhe kuafro usina gaurova nokuti ibvapo iwe buda ipapo nenge wachambira muzvinhu zvisiri zvako tumabo tumanyama tumanice haisi kana bais bvunza mukoma ice vanongoda mafesi ari wise anova treatable anovabata right asi uchingokada kokuti tenga bhiya ukangotenga ambofa kusiya tenga saidha kwete musombodhiya aya ndo mabhebhe anodiwa nemafiya aya ndo mabhebhe kuafro usina gaurova nokuti ibvapo iwe buda ipapo nenge wachambira muzvinhu zvisiri zvako vamwe voti kuafro vamwe voti kuvillage kana uine gauro added advantage chingosvikawo vagochera sausage unonzwa tumabhebhi twakuchinja language kokuti hani kokuti switi uya kuno manitiche plani kokuti hani kokuti switi uine gauro mobaya pazayani aya ndo mabhebhe kuafro. Yeah, tawenda pa tune number 3. I collaboration with Maginda Goria straight outer Uno. Mine Mnax, Pipi, Dedza Basha, Uno. Mine Mnax, straight outer Drats. And this is Wetola Pondo 34542. Mana fiye yesidata my ru. Ko avoid a noisy respect time a fool. If it my enemy so me ya go boom. Oh, alana mi chose number 1 in not 2. Straight outer Uno ano IEOU. Mi bossa blank. Nema drats, them fino say me great figurator. Jindova mi songe lockdown. Panino sika panzimbova neta calm down. Sevana vefashi ndoti sit down endo ruler from up to downtown. Saka ndinova misonge lockdown pandinosvika panzvimbo vanoita calm down. Sevana vefashi ndoti sit down endo ruler from up to downtown. Ndovasuka unge ditonga vachingwarira ivo vari kuridza pito kuda kundivharira. Ndinenge mosquito ndovapa malaria zvemangoma izvi chipo ndafamba mamaira saka kudena naksina Maginda Goria unenge wazviparira pasi tinokudyarira kugura musoro ngezinophobia chitongogara waziva kuti isu takadziya saka ndisitova misonge lockdown patinosvika panzvimbo vanoita calm down. Sevana vefashi ndoti sit down eto ruler from up to downtown. Saka ndisitova misonge lockdown patinosvika panzvimbo vanoita calm down. Sevana vefashi ndoti sit down eto ruler from up to downtown. Now anadem maita mnyama makarira tsono inonzi straight outer Uno antambe navo ndeve pondo on your marks get set ready go. Berengende ninenge herude ndine naro bvunza mukoma rebho usanitume kuti nditaure hopo ndakavhura ziso kunge semubobo ndimbare mangoma inzwa ndine 6 pack uchida zvakawanda bata budhi Isaac ini namangoma ndabva ndaita tek apa naMaginda vazondipa handshake ndava misonge lockdown. Last. Tinoti nyaya yamuri kutaura inyaya yakanaka ndikuona muri kunyanya kutaura muchibata nyaya yemadrugs. Handiti mukoma ndimakapinda tuti nemutsekwende hanzi kana wakutaura muchitaura muno handi munoti yakatambika jeri rinopera. Chakanakira madrugs chi ndambonzwa because munopedzera makwatora madrugs but apa ndambonzwawo ine tiri kuona kuipa zvakaipira madrugs. Chakanakira madrugs chi chiri kuita kuti vanhu vari kunze uku vatore madrugs. Pa stress removal haribo inobva yatobva stress. But alright unoita sober inobva yadzoka futi. But maresults acho inobva yaita bo yobva yadzoka onai payazokusvitsai manje. Yakatisvitsa patsekwende titori manyowani apa tichirongorova kudhara hatisati tatomborowa kana nyowani 1 ndosaka ndabvunza kuti munobvumira machuni mangani ndokuna kungosvika kana pa20. Aya machuni unorova zvavo but apa toda kuti titore mukana iwe wekudzidzisa vanhu kuipa wakaita madrugs as well. Imi mukumusha ndekupi? Kumusha wangu kuMount Darwin ndokwamairovera madrugs. Aiwa ndairovera kuGlendale ndokumba kwedu. Anowanikwa kupi madrugs aya kana muri munzvimbo yeGlendale imweyo? Anowanika mumagosto akawanda kunotengeswa madrugs. Hachitonitaure mazita. Alright. Glendale vanoziva kwaanowanika. Saka apa munotoudzana here seshamwari kuti handi tinotenga alright imi manga musingarovi madrugs maita zvinhu zvekuimba chete
akazokupai idea musataura zvenyu zita kuti ashamwari ukanotora madrugs aka unogona kuriva stress zvamaita but at the end muzopedzera manetsana nemunin'ina wenyu makuchajwa neassault. Aiwa kungokoperawo dzimwe shamwari dzinenge dzichiitawo muona mulife kana uri panze apo pane imwe shamwari inofarira bhiya poita imwe shamwari inofarira mbanje poita imwe inofarira mogo saka pakuti iwo watobva nestress dzako kumba unogona kungosangana neimwe shamwari yokuti haangatenge kana chibhodhoro che2 keys saka paunopedza chibhodhoro cheche iwo unenge utori nemari yako momwe unobva kuti rega nditese nditengewo. Alright, ngatichiuya kunoku makasendeswa for how long? Kunoku ndikubuda musi wa2 June 2024. Kubva zvamakauya ndiudzei mabatiro amakaitwa nasekuru because kwamuri yanga iri nzvimbo nyowani handiti ndiudzei kuti muchitanga convictwa manzi wakubuda nedhoiro anasekuru vakakugamuchirai sei vakakubatai sei ndiudzei kuti muzosvika pazuva ranhasi vari kukubatai sei zvakare. Anasekuru vautibata zvakanaka tikutoti ndiri kuda kutongotendawo ndichoti ndanga ndisingawani time yekutonzwa nzara but kuno kunda kutonzwa nzara zvokuti haipapapa nditori nenzara sadza ndisandatoodya saka chaita kuti usanzwe nzara madrugs. Madrugs. But still ndiraunzwa kuti pamakauya anasekuru maprison officers vakakubatai sei zvawakazoona kuti because kana munhu uri kunze unenge une jeri raunoziva nemabatirwo aunoitwa vanhu uri panze mapinda imimi zvamainzwa muri panze ndo zvamakaswana zviri mere kana kuti zvamakaskubatwa navo mutsauko nezvamunonzwa nezvamakaskuita zvakamira sei? Aiwa vanhu kana vari panze vanonyepa kuno handisingangazivo pamwe maprison mamwe but pana pamazuva panobatwa vanhu zviripo zvototi inini ndakangorohwa kawani chete pamwe pese apa bo zviripo pawakadisciplinwa pawangaita sei? Ndanga ndapfeka pachikatero uchitoziva kuti izvi zvinorambidzwa. But pane kana muri muprison munomu ndoziva kuti anasekuru kana magara navo vanokudza kuti kana uri munomu une mukana wekuita zvinhu zvakaita sezvizvi mabasa emaoko imi mabasa makaudzwa neramakazochuza kuti ndiri munomu zvangu zona tasvika muna June regai ndisanobata neapapa nderipi? Construction. Muri bhiridha kana ndoda zvokukanya madhaka? Aiwa utobhiridha ndakatombovaka panze. Ndokuri bho. Pamakaramba nemukadzi mama nemhuri? Ne1 mwana makubuda vabereki venyu hama neshamwari vanofanira kutarisira munhu akaita sei? Munhu angori honest, munhu anotaura chokwadi sezita rangu. Zita honest? Munhu asingaite zvemadrugs. Ini ndakatokwita madrugs apa ndichirungonetsikana nekusiya Everest. I hope chaplain ndanzwa kuti varipo nguva nenguva paunenge achikuparidzirai pamwe zvinogona kuzopedzera maita makunda kusiya Everest. Kushamwari dzenyu dzichiri kuita zvemadrugs panze apa muda kuzoudza kuti chii? Ndingatovaimbira song. Muda kuvaimbira song? Vaimbirei message inongosvika chete. Ava ndevetumbwa ngavamboimbwalaiza ini chisobva sensi ndakalegaliza asi ndaona vamwe vakukriticize hanzi pawakasiya chamba ndopawakabhaisa kubhaisa pagosto vabva vandidaidza zvikanzi oskanki chimboraidza inodhaka inovaraidza asi wakainyanyanyanya ichakukwapaidza ndakati takazvibuka izvozvo zvemadrugs takazvibuka kwedu kumadrugs takazvibuka izvozvo zvemadrugs uchiti ndinonyepa mhanya unobvunza sax takazvibuka ko zvakatipengesa usandisunga sunga anotengesa ofisa makufarisa pamakanga saka rikatimboriwa chuniri topula iri saka ava ndevetumbwa
ngavamboimbwalaiza ini chisopa sense ndakalegaliza asi ndaona vamwe vakukriticize hanzi pawakasiya chamba ndo pawakabhaiza kubhaiza pagosto vabva vandidaidza zvikanzi oskanki chimboraidza inodhaka inovaraidza asi wakainyanyanyanya ichakukwapaidza ndakati takazvibuka izvozvo zvemadrugs takazvibuka kwedu kumadrugs takazvibuka izvozvo zvemadrugs uchiti ndinonyepa mhanya unobvunza sax takazvibuka izvozvo zvemadrugs takazvibuka kwedu kumadrugs takazvibuka izvozvo zvemadrugs takazvibuka kwedu kumadrugs takazvibuka kozvakatipengesa usandisunga sunga anotengesa ofisa makufarisa pamadhipisa pamazondimamisa pamandimamisa ndo pamairasisa ndakutokufasisa kana chioko mhomwe ndatochibuka-buka ndatochiramba-ramba ndechechiguka-guka. Ichiripo iripo but aiwa Nicola right regan playlist racho richasvike ko two lola ndiropesira man regai timbokanda Everest baby handikubvise pamalips unonaka kunge chicken namachips handimboteerera vanokanda madhisi ndosaka ndakakuda ndakasiya zvemachicks ndatenga ndinokuita mix nyangwe ukatyoka ndokubhonda nelifi kukusiya ndinobva ndati nix unondipinza muchik sablitz wematrix saka wangu baby wandinoda Everest handirodziwe kukuona nemamwe mafesi kukushaya ndingaita stress chiuya kwandiri over wandipa happiness ndikati ndinokuda Everest handirodziwe kukuona nemamwe mafesi kukushaya ndingaita stress chiuya kwandiri over wandipa happiness mental flavor unenge lollipop unotapira apo uri dhop ngatisazosiyana fanika fatana pop ndiwe wane chinhu chandinopindira mushopu uzere mento baby hauna toast apo low price hauna cost todanana kwete zvechitsotsi pandopinda muraundi ndinenge ndine boxi saka wangu baby Everest. Lola ndo last man. Lola. Nasi tiri kuhabula wawatounwira mutambula shuwa ndakakura ndichitambura pandaitambura vaindisarura kwenda kumadhiri vandiwaura vonditaura kuti sonaxi achangokaura asi ingori lola zvedu takachila tine mafia ingori lola speed yandofamba ndeyemwadiya ini ndakakura ndichitambura kazozvitsuna naxikwe kwamutapura idi fe vanhu voti ye towina zviri fe apa ndinobheja tiwini rekota apa. Thank you. Yakuna kuenda saka takatarisa hama dzenyu dziri kuuya kuzokuona here kubva pamakasendeswa? Hama dzinowe handitika saka pane imwe here support yamungadi takatarisa nyaya yenyu yemusic? Support yandoda yemusic ndingatoda sponsorship yepamavideo nestudio payment. Pakanaka mukoma Ernest tazvinzwa. Tiri muno mumazowe prison umo matanga tichitaura namukoma Ernest vachiratidzawo chipo chavo chavainacho asi dambudziko rakaita pana mukoma Ernest vataura tivo nyaya yekutora madrugs. Maona kuti dambudziko remadrugs riri kuita sei? Dambudziko remadrugs riri kuuraya vechidiki zvakaita sei? Ivo vachitaura vanoti hanzi inobvisa stress asi Ernest maona kuti kubvisa stress nemadrugs zvazonzopedzera kuti alright message yenyu kupedzisira yamuda kuudza vanhu vane stress vasati vatanga kutora madrugs kana kuti vari kutora madrugs ndeyekuti chi kuti zvisazovapinza muna taisireva? Aiwa vanenge vane stress wafunga kutora madrugs unotowedzera stress zvirirano ende uchipatara because paunongoita sober stress inouya iri times 2 paunonorova futi madrugs yako yari times 4 pesira yazouya iri times 1000 ungezvo yakaita kwandiri. Aya maita basa mazvinzwira kubva kuna mukoma Honest hanzi inoyaya times 1000. Tiri muno nhasi mumazowe prison
uko tiri kutandara nevasungwa vachitiratidzawo zvipo zvavainazvo pamwe nekutiudza zvavari kudzidza muno muprison kuitira kuti vanhu vari panze vazoziva kuti kana munhu achinge abuda muprison aenda through a rehabilitation process vanofanira kutarisira munhu akaita sei. Zita ndinonzi Robert, tapfuma neSly Media, building bridges.